Imi makapedzisa kubata mushonga wei? Ah, ndiwo kuzora maraka munhu wese kana imi pamuri ipapo mukatozorawo mushonga wemaraka. Eh. Mm. Eh, wese munhu wese akagara apo. Eh. Inini ndini ndega ndakazora mushonga. Munhu wese akazora mushonga. Eh, munhu wese akatozora mushonga kuti ah ndo ndo ndiite wake pabosa. Kudhara. Kare kare. Sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Makadii henyu ana mama? Tiripo hedu. E, tauyawo semanzwiro amaita isusu tiri vatori venhau. E, tanzwa zvechiitiko, takanzwa zvechiitiko tiri kuHarare. E, ndobva tati haa regedzai tinoona mambo tinonzwa kuti nzvimbo iri kutaurwa iyi ndeipi. Naizvozvo taonawo mambo zvakare vakati haa nhau iyoyi ndakainzwa asi vanhu vacho hatisati tapedzerana tinzwe kuti zvakanyatsomira sei. Ndosaka tauya namambo uyezve isu tasvikawo pano toda kuti mutiudzewo kuti chii chaizvo eh, chiri kutora nzvimbo. Isisu papa tanga takararawo zvakauya zvinhu zvacho zvetivanzi zvimabonga zvakalira pasaidi pamunya apo ndozvazvakauya zvichirira ndokunzwa kwatakaitawo kwandakaanzwa Imi hamuna kumbozvinzwa? E, takazvinzwa zvichitorirawo. E, zvaiti chii tanzwa kuti zvaitaura sevanhu? Ah, ini handina kuenda nokuti ndaihwara ndasikanzi muche ndakatorarawo kutaura kwacho kwanga chita ini ndatonza zvichiita kuti mweu weu handina kuzvinzwa kutaura kwacho kwanga chizviita ini nokuti ini ndanga ndakatorarawo ndasikanzi muche Ndokunzwa kwandakaita. Panapa munombogara muri vangani? Isu toga tiri toga tiri ngani tu panenge ngani? 6. Tiri 6. Muri 6. Mm. Imimi nani? Ini narume wangu na mai wangu vakatoona manje. Naningike nomuroora wangu nomwana wangu narume. Vari kupi varume venyu? Varume vangu vaenda kumukafudza mombe. Vaenda kure kure? Ah, ipapa handisi kuti vaenda kure. Hapana anokwanisa kutisheedzerawo. Hapana anokwanisa kutisheedzerawo vauye. Anotombouyawo kwamuri gogo, ndezvipi zvamunozivawo kubva pamauya pacho e, pamusoro pezviri kuitika izvi? Muri kutaura pasi hatisi kukunzwai gogo, mati kudini? Ndati hapana chindonzwawo, ndonzwa kurirako. Oh, imi makanzwa zvichirira sei? Nekoko kwakurira kwaitiwako. Nekuti vavakidzani vese vari kutaura kuti zvinhu izvi zviri kutaura nemazwi evanhu. And vamwe vachitotaura kuti izwi racho rimwe racho rinenge renyu rimwe ramama. Mati ndimi munenge muchitaura? Voenda kopfatiridza kwakare kuti izwi rangu ngariende vanyinzwe vanhu vepano usiku. Asi zvokuti tingati vanhu vakakuvenga here? Mune kakusagarisana nevamwe kaka zvakanaka here kekuti vangangopatya va Ungasai kubatana nevamwe. Unonga ugara nyika iyo unonga ugara nyika yako wega kuti ugare sako Hezvoka mama hanzi izwi rinenge renyuwo zvakare. Ah, ini hapana zvandoziva. Izwi rangu wakarinzwa, unoriziva wakarinzwa ini nokuti handina kunzwa zvinhu izwi racho. Handina kurinzwa. Iye wekuzvitaura wakarinzwa izwi iwo handiti munaziva kuti akataura ndinenge nani. Vanhu vati kutorinzwa vachitotaura kudaro. Ini hapana zvandikuziva ini. Kana dai ndanga ndichimboti ndakatora mushonga wangu uyo, mushonga wangu hauende kutotaura kune umwe munhu ba. Kana kuti kuenda mushonga kutora mushonga wangu woita kuti mushonga wandatora ndoenda kuenda kutora zvakati womurutsa zvakadaro. Handina. Ende hapana chandinoziva ndiri free pandiri. Handizivi chinhu ba ini. Asi munhu anotora nozita rache kuti anzi itai toti anhenge wakachitaura zvakati. Vanhu tiri kuvabvunza vokuti hanzi nai titaureka zita racho vari kuramba. Ini handizivi, handipani chanoziva ini. Kana dei ndakatora mushonga wangu, unotora mushonga wangu uchisa mumba. Mushonga wangu hauenda kutaura chimwe chinhu, komutsa chimwe chinhu. Mushonga handina ini. Handizivi ba ini. Handizivi zvandiri. Kana pamwe mheno handizivi. Ko iwo mabonga acho makadii kuchenesa nzvimbo yacho so that anoshaya pekugara? Apa ndopatakalima ka handiri pamunyu apa ndopapa pane munda wese watakalima kwese uko. Kune mashava mese atakalima ikoko. Imimi pano muchiine huku here kana hanga? Tihuku tedu ndito tindi tiri apa kuti shoma tine huku dzakawanda baisu kana hanga. Kwakambodyiwawo here? Takadyiwa here. Sky maigosiya mabonga achingodya hawo pamadiro musinga kana unotandanisa nembwa. Imbwa iripo ipanapa iripo inotohukurawo ichitotizawo zvinhu vacho kana mabonga acho. Tinototiza zvinotodzingira zvichiita sei zvichitodzingidzawo. Saka isisi kuti ndicho kana kuzviona life cheche handizvizivi. Handida kuzviona. Handimbozivi kuti kale racho. Handizvizivi bai. Nokuti ndanga ndakatorarawo apo. Ndichitodzimbiwa ipopo ndikutonzwa kuti hanzi zvi pano zvinhu zviri kurira panze apo. Ini ndakatorarawo ndachitofesuka ndichitodzimbiwa izvozvo. Kudzimbia zvekuti shuwa izvozvo kana nanhasi. Ndikutodzimbiwa so. Nokuti inini takagara kunoku 97 tichigara munzvimbo ino patakabva tichitama tichibva kudando hapana zvandaka handina kumbonzwawo kana chimwe chinhu handizizivi asi nhasi ndikutonzwa kuti hanzi zvinhu zvikuliya. Maigara kudande kupi kwacho? Taigara kwaMutasa uko. Oh apo. Asi hakusi kuita kwevavengi here vada kungoshatisa zita renyu? Handizivi. Handizivi. Handizivi ba. Chanondivengera chandakatolawo ini hapana handizivi kana kuti n'anga chaiko. Handizivi. Ah, kwaziva ere munori weZimbabwe ndinonzi Rakson Nyamuzarumba. Eh, nhau yaiitika mumba panapa inhau yekuti kwakauya zvibonga. Zvibonga zvakarira tenge 4 days zvairira pano asi hataizviona zvedu isu. Maisazviona. Saka zvibonga izvi zviri kuenda zvichinotaura kwevamwe panapa zvisingatauri. Ini handaizvinzwa asi waizvinzwa ndowamwe. Nekuti ndaimboedza kuteerera asi wachikuru ndiwainzwa. Zvekuti sekuona kwako iwe semwana wepano tikati isusu tiunze n'anga kana maprofita iwewo unofunga kuti munobuda clean? Ya inotozvida. Ndo ari tiri kutoda panapa kana pakamboenda baba. Vaienda kupi? Waenda na Changamire no mupurisa waChangamire ikoko kunenge kwaienda kuti waone kuti ndozvipi. Vaienda kwaChangamire kunotsvagei mati hapana zvaiitika? Wavarira changamire ndowaiti da kuti mboona kuti mumbopenyawo munengekini mumbopenyawo muone kuti chii chikiitika mumba penyu. Saka mambo vanopatika vangokushedzai kuti huyai tikutaure tese imimi muchiziva kuti hapana zviripo. Eh. Ko sei misha yese vasiri kushedzwa? Munozviziva here kuti kusabuda pachena muchiita madhodhodho amuri kuita aya zvinogona kuita kuti muripe zvakare? Ah, ndoisezvo ndosaka tiri ndosaka taka Vanhu vanoda kubatsirwa vanotaura chokwadi chezviri kuitika eh, nekuti isusu tiri vatori nhau tichitora saizvozvi nyika yese yakutozviona. Eh. Imimi motamba nenyika yese zvinobuda here? Aiwa hazvibudi. Eh, saka iwewo ndiri kukukumbira kuti utaure chokwadi chaunoziva kwete zvokutaura namhamha zvavari kutaura izvi nekuti nyaya iyi haimboenda kwamambo kana pasina zviripo kuti mabonga anongochema hawo pachivanze panapa nyaya itonzi yakuendeswa kwamambo isu kwedu kumusha mabonga anotochema asi hazvisati zvaendeswa kwamambo titaurewo chokwadi Hayi shuwa mabonga anga asingamborire mabonga wo zvaine anga itodya. Une shuwa kuti pavanhu vese vari panapa hauna wakambotaura naye uchitaura kuti zvechokwadi mabonga ayaipa? Ini ndaingonzwa kurira chete ichingorira makuru yairira asi kuti ndinzwe kutaura. Tisumudzire vamwe panapa vataure zvawaitaura. Ehe, ah, nokuti handina ba mashoko izvozvo nokuti ndaichingoita zvekunzwa. Wainzwa kuti chii? Sevanhu pawakaenda uku kunenge ino ku uku kwatikaenda kwamambo uku ndainzwa sekudaro wachitanzwi takanzwa achiita se achitaura. Iwe hauna kuzvinzwa? Ah, ah, tatisipo tatatoenda kwamambo. Huku dzepano hadzisi kupera. Pane Muri kungoanzwawo achichema ari uko. Pane imbwa pakatomborumiwa hwani huku panapa asi imbwa yepanapa yaita se yairuma. Ko vakataura kuti varumirwa vakanzi endai munotarisa musango umu nhau iyoyo munoizivawo? Ehe. Ndevekupi vakarumirwa hanga dzavo? Ndopamira. Ndokubva mavati nangai uku. Ah ah. Eh. Ah, ndambodaro. Mashoko evanhu ungoti wari ungosimudzirawo mashoko asina kufanira. Sezvinhu zvinenge zvaitika. Vari kusumudza mashoko asina kufanira sezvinhu zvinenge zvaitika. Iwe uri kuti hapana chakaitika, uri kuedza kutaura kuti chii? Zvaitika ndozvekuti ka mabonga ayo kainge achinzi ari kuita sei, ari kunzi ari kutuka. Ini handina kumbobvira ndazvinzwawo. Ndakangonzwawo makuhwa kunzi hee zvikuoneka zvakagara pamba zvokumbira hupfu zvakawanda kwazvo zvandikunzwawo. Asi ini handizvizivi. Kuti ndizomunzwa munhu anenge achitaura izvozvo ka handimunzwi ndotongozoita zvekutonetswa nevanhu mumasango asi ini ndini ndikugara pano. E, nekuti unoona mwanakomana chakanakira kutaura chokwadi ndechekuti kana vanhu muchida kubatsirwa handiti ka isu tokuunzirai vanokubatsirai vemahara handiti ka vochenesa musha wenyu asi vanouya kana paine zviri kunetsa sekuona kwandiri kuita matauro amuri kuita hapana zviri kunetsa muri kutonetsekanawo nevanhu vakakuvengai Ah, kwete tine mabonga kana kuti zvinhu hazvakakumirai zvakanaka pano. Hazvina kutimira zvakanaka nokuda kuti vanhu vakutotaura kuti haa vane mabonga yawo isusu chokwadi hapana asingaziviwo kuna baba vangu pamwe mheno kubva vari wadikiwo handizviziviwo nokuti ne ndiri mudikiwo pazviri ndosaka nditaura kuda kuti haa hapana machi hapana zvatiri kumbotinetsa ba asi kutaura kuvanhuwo ngotiwo vari kuita sei vari kungotaurawo sekutaura. Aiwa pakanaka munin'ina mhanya hako unoshedza baba. Aiwa ndikubvunza kuti chii Aya, chamaita kuti muzo tikupindura changamire. Hongu isisi ndikuudza kuti chiitiko ichocho ka ndisvika ndizvawa ndasvika pari zvino handisati ndazvinzwa. Saka manje isisi taitotika pamwe ishura tikutoshuriwa sekuhwara kwanga ndichiita. Maishuriwa muri papi? Ndiri panapa. Saka manje ndopatakanzwa kuti kudzimbikana kwomwoyo. Ko iye akazvitakura zvinhu zvacho zvichienda kwamambo ndiani? Imimi muri kushuriwa. Tikushuri pamwe kuti isu tiri pamwe ishura nokuti tinogara takaita se kushuriwa zvimwe zvinhu tichora zvatinenge tichinzwawo. Saka pamwe tese kuti tati pamwe kushuriwa kwatiri kuitiwa hatichazivi nokuti ini handiri mwana mudiki handizviziviwo zvinhu zvacho Asi kana maitiro yacho. Kana mashuriwa muchiona mashuriro yacho asiriyo munosvitsiwa mambo. Zvinosvitsiwa kwamambo ndaita kuti kapa mwambo kamheno ati pamwewo zvichandoperera zvakadaro. Ndozvanga tichitofungidzirawo. Zvaungaitazvo muzukuru unogara zvaungaitazvo Eh. zvopera zvikadaro. Eh. Ishuwa. Aiwa kazvepera tatoti pamwe tichikuda kuti chete chete isu tichatege tichizvifambira kuti ona kuti chii. Eh. Saka kana ndakudaidzai ndichiti uyai kuno mukatadza kuuya munenge muchireva kuti chii? Imi ndimi muri kusvikirana zvinhu izvi. Ndakudaidzai kuti uyai kuno imi morega kuuya. Pakurega kuuya kwaari kuita awa. Eh. Ati isu tinogara ndimona nomukomana wanhu wani uyu. Izvo zvanga ari kupi anga ari kuna Luya. Pakauya achiuya mukomana notsamba. Izvo zvakatosvika akasvika nozuro. Mombe manje kuti wasire mombe hapana ini handikwanise kufudza mombe. Hatina kana mwana mudiki tiri pano. Tiri tega tega. Ndosaka muri kuona vasiri kuita sei kuzouya uko. Saka ndozvanga kuuya ngo achinotouya. Kuuya ngo inokuya manje wari kuvega izvo zvandikuudza kuti vari kufuza nozuro maswera. Paakauya nozuro Eh. ivo vakazotadza nei kuuya kuti vataure kuti ano Eh. isu tida kuyamura munhu. Eh. Wakatadza nei kuuya? Ipo pakuti kuti kuuya kwakungaita unga asingari kunzwa mucho nemakumbo yawo. Haasi kutonzwa kana ipo pane magumbo rawo vari kutorwadzikana. Haana ku haana kusimba mamiri wawo. Nhari muzukuru. Eh. Ini handisi kutamba newe. Ah sure. Manzwa. Kana tiri panguva yekukudaidza inenge ichida kuona kuti mashura here ari kuitika munyika kana kuti kune mudzimu yoda kuuya. Kana kune mudzimu yoda kuuya totaurira kuti a kune mudzimu iri kusvika. Asi mimi mukataura kuti ndiani akaita izvozvo wakazouya wakafamba wakaoniwa zvawakaoniwa ukadzoka tikavaudza kuti tikuda mombe sei ukanzi aorit ndikati kana vabhadhara mombe idzodzo hazvikusi kuti unobhadhara uchinzi tinozotsvaga munhu ane zvinhu izvozvo ukanzi aiwa orit asi hawana kuzouya wakazouya kotaura kuti ndiri kukumbira kuti toda kufamba mataura ndimi nawawo mataura kuti aiwa imi hamufamiri kufamba n'anga ibodzi munofanira kufamba n'anga mbiri kana kuti nhatu tomirira kuti wachauya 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 pano svondo kuti zviite sei imi muda kuyamuha Kana tichiyamura munhu wekuda kuti nyika ino ndeyangu haisi yeumwe munhu ndeyangu mumidzimu yangu ndinge chichida kuti tiyamure vanhu vasununguke kukanzi kuri kuruma munhu nemhondoro mangwana kuri ini ndine ndakutaura kuti zvafamba sei totuma machinda nhingi nanhingi ndaimotsvaga kuti chii chiri kupasa kuti vanhu varumwa apa Kutsvagira asi mini kuti aa mambo iye kuti azoda kuziva munhu yo akataura zvinhu izvo zvanga zviri zvechihwande hwande musatambe neni muchindiona ndikadano pano musatambe neni inzvimbo yangu kosvikira muna luya umo hakuna munhu anondibvunza kuti nai zvaita sei ndakudaidza chandakudaidza hauchizivi Kana pari pamba pako ndakudaidza kuti uya kuno, chii chaitika apa? Wotaura kuti famba, wonzwa. Kana zvatadza kuitika totsvaga vanhu vakawanda vanozouya. Zvino kana makuchichidzira munhu kuti mwana wenyu imimi wosimuka pano nhasi, wonzi iwe mukomana aenda, zvakusara kuti mwana aenda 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 sei? Mabonga iyo yanoziva mwana kuti mwana wanga afamba sei kuenda pasabhuku asabhuku kutaura kuna vakuti aiwa aiwa eh. andichazvigona bai saka tabva tauya vatoriwo nawo akazvinda kuharare kuti ndozvaitika tauya manje kuti tisvike tinge kuti chii Moda kuyamuwa kotsvaga vanhu vanokuyamurai vanhu vosununguka ende ndikazonzwa kuti ndabva pana pachinzwa zvimwe zvinhu zvozondizwa ndizvaita zvakati hatiwirirani hatiwirirani kana mbijana nhari hatiwirirani Mama, mama. Ah, ah, ah. Unotamba unotamba notsvina pasina mvura. Nhari hazvifaniri kudaro muzukuru, uri muzukuru wangu chaiye chaiye. Asi vakutaura kuti ndiani aidosvitsa kwamambo uko, toda kuziva iye akasvitsa kwamambo, endai mobvunda mambo kuti ndiani akasvitsa kuno zvine izvo ini ndikuda kukuyamura hazvina kutaurwa nemi. Muri kuti aiwa aiwa maizvidziirira sei kuti ndiani akasvitsa kwamambo? Kana une chinhu chako chiise umba chogara chiri umba hachibudi kuenda kusaidi. Wanozvikawanda muno tikakutorera iwowo wanonzi wanouya wacho wachiuya kokubatsira imimi kuno wakawanda wanozoendwa iwe une zvinhu zvako iwe une zvinhu zvako iwe une zvinhu zvako wakawanda imi mubva mazvidziirira aiwa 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 hazvifaniri kudaro hazvifaniri kudaro ah. Ini handisi kutamba naye. Tokuona zvenyu vafana munenge muri muno mute muita chibvibvibvi. Kana iye nyakupfura chinhu chichimwera uko achinyengeka aitofanira kuuya konitaura kuti changamire ndozvandaita. Pano zvinhu zvanga zvikandigariri handizivi kuti chii. Bonga rinogarira munhu. Bonga rinodzingidza munhu. Imi kai. Regai kutamba nenyika. Ndikamirira nyika ino yose kana mukaiona ikasvika mheno uko kwairi ndini muridzi wayo ini. Kana ndafawo pano inga azouya ndiani inga akuzobatawo pa achibatawo somabatiro anga ndikaitawo. Nokuti mudzimu ikatipa kuti bata bata ivhu iri uswa uhu manyara miti wanhu wanhu ndiwanenge ndiri padhuze navo mhuka ukanyanya kubaya nguva nonguva mhuka ndouya ndikudzuma kuti zvawakaita izvi notokusunga notokusunga mhukawo ikabva kuna mwari ivhu iri rikabva kuna mwari saka rinofanira kuonewa kuti chauri kuricherera kana kundorichera pasina chinhu nouya ndichiti ko uricherere ivhu iri zvaita sei zvino kana makudzomawo imimi kuti aa ah, ah, ndiani ko kana ndakuudzai kuti ndinhengi mozomuita sei ndimi maitaura nani narini ndimi maitaura hapana umwe munhu aitaura ndimi asi kubva nhasi handidi kunzwa kuti paite mashiripiti amwe and tichakubatsirai tichatouyawo nevanhu vanouya kuzokubatsirai pano tizoziva kuti ndozvaani Kana zviri zvaanenge ndiye achabhadhara iye. Kana zviri zvenyu imimi ndimi muchabhadhara kwese pamwe ndimi muchabhadhara nekuti ndimi wacho watiri kuona kuti zviri kuuya sei kugara pasi. Pano nzara tibatsireiwo gogogoi. Ah, mama muri kuvanzwa ka mashoko amambo hanzi izvo zvamunoona vese ava vanhu vakawanda vane zvinhu zvavo tikaunza munhu anouya kuzobatsira vanotonzi iwo nezvakati iwo nezvakati Ko imi matadza nei kuchengeta zvenyu, kuzvichengetedza kuti zvisanetse veruzhinji? Munotiwo kudii nemasoko iwayo? Ndinopindura uchiti ini pano hapana zvandingambotaura nekuti zvinhu zvaini handimbozivi handizivi va zvinhu zvacho kuti ndozvangu here akati ndozvani handipani chandinoziva Dai zviri zvangu inini ndichitozvitaura zvangu vamwe vanotora kuti vanotora mushonga vachiisa mumba mangu. Ini ndinazvo mushonga wangu ndinoisawo mumba mangu ndichichengetawo kana ndichida kutoparadza mhuri dzangu ndoparadza mhuri dzangu ndinenge adziende hazviende kumba kumunhu kana ndinazvo zviri mumba mangu ndozvichengetera mumba mangu saka izvo chiitiko chakaitika cha handichimboziviwo kuti zvakaitawo sei handizvizivi Asi hamuna kugarwa dare here? Hamuna kugara dare here? Tingati venharaunda ino vanhu vachikurukura nezvenhau iyoyi. Vakatogara dare, takatogara dare iyo vese vamukuona iyo. E, mukagovati chii? Ini ndakati chii? Ndakati ngatifambei tione zvinhu. Kubvunza vese vakagara papapo. Wanzwe mashoko yandakataurawo. Nhaimi ndauya kwamuri wedhuku jena vakati kudii ava? Mamabuda maakuchaka nhari munotyisa vese ana ava taedza kutaura navo vari kutya kutaura vanotya chii ngavataure asi vauya handiti vauya kwaunzwa here Hanzi zvinozouya ka zvimabonga zvacho zvichiri kumanheru. Ngavataure ka kana chaiyo chiri changu chauyawo ndo ndo ini pari zvino zvizvi zvangu ndinge ndakutora ndichiisa mumba kuti chirega kuenda kunowana. Ngavataure ka handiti vauya ko handiti ku maona mauya ko kuuya konzwa kuti ndakunzwa handiti kuuya muri kunzwa baba mapika bva futi vanhu vachapanapa. Vanoda kunzwa munhu wese anoda kunzwa kuti panosvika vatori venhau chii chiri kuitika. Tinoda kuti tibatsirane. Munoona zvazvinoita ndezvekuti ava vatori venhau tiri kukumbira kuti imi musazoona sekuti vanhu vese ava tatine tipi neava vauya ava but ava vatori venhau vanotora nharaunda kuti mumwe nemumwe ataure sekunzwa kwaanenge akaita but vanhu vanga vari kutsenga tsenga vachityawo kuti haa izvi haa izvi hatisi kuzvikwanisa saka makadaro manje kuti imimi vanhu pamasvika imi vanhu vese vabva pfacha pfacha ka zvinhu zvakuita sekuti isusu tine combination nana changamire ka kuti nana neshambavo saka isusu tinenge takuzoa hedu kuti ah. Hati imi vamuripa here anhari taura wataurei sei zvekutaura kwandakasvika ndichitaura ndiri mumba muyi wataurei sei zvekutaura kwandakaitawo inini kandi ndakanyangadza mutaurawo zvandakanyangadzawo ipo pai panhari ndofunga pakaitwa dare pai pai patikaungana kumba kwasabhuku eh. ipo paya hapana chatingati imi mune chamakanyangadza pakutaura kwamakaita nekuti imi mangotaura mukati ah, inini handizivi nekuti kana kuti urombwa ini handina handi ndozvamakataura paya eh. pamwe kana kuri kuti pamwewo nde ndakamwirawo kumukaka kana zvichinzi wamai vangu nekuda kwekuti panyaya yange yataurika yekuti pamazwi zvinhu zvakanzwiwa eh. ndobva manga kuti ini handizvizivi nekuti kana kuromba handina kuromba eh. ndokutaura kwamakaita paya paya e, asi tazvinzwa hongu e, yokwamambo arumenyu akataura kuti endai monzwa kuti ndiani akasvitsa shoko ikoko mumutaure ndisvike naro kuno zvanga zvauya sei imimi muri kutotya pamusoro changamire ini ndiri kukudzai pachena kuti inini hapana chandiri kuziva nokuti ini ndakataura kuti ini kubvira ndiberekiwe naamai angu nababa angu handichati ndanzwa maitike yakutaura ndanga nditorwara ndakatogara mumba umo nditoona mazino ndichigara vanhu vachitinzwa inzwa inzwa usiku ndiri kubvunza inini ehe ndiri kubvunza muzukuru kuti akazopereka shoko kuti endai mobvunza kwamambo kuti ndiani akasvitsa shoko iroro zvanga zvaita sei imimi muri kutotya Eh, ndina eh, handimataura kuti ndakataura eh, ndakataura kuti handisi kuti ndimi ndati wakataura pano mm. kana muri imimi toti ndimi mm. kana vana amai venyu toti mbamai venyu asi wakauya kwanzi endai mobvunza kuti ndiani akasvitsa shoko kwamambo zvinhu izvi ndikati zvikanaka here izvi kuti mabonga anotaura yanitukana munhu utukana chinhukadzi kuti wazoti ndiani endai mobvunza chibvunzo ichi arume enyu aikukumira kutaura kutya kutya kutaura zvinhu zvavari kuona zviri kuitika kuno kana pane mashiripiti haatyisi yomusika vanhu haatyisi unenge wakunzi mambo uyai munzwe zviri kuno ndikakuti itai mutsoho mutsoho iwo wawakaramba wose kuita mutsoho mutsoho ukanzi mambo ndimi itai mutsoho mutsoho inini ndoita mutsoho mutsoho naimi nhasi nhari inini ndoita mutsoho mutsoho kuitira inini muno dambudziko kuno aiwazvi ndozvamukataura kuti mbawaite mutsoho mutsoho mambo iwoyo Ini mukandiona ndikati anosoka kanyama kangu katete asi kahombe kanyama kangu katete kahombe kano kanokuratidza kuti aa munhu unoziva kana hama dzangu dzikada kundibaya so panotouya mumwe munhu achitaura kuti changamire ndiri kukumbira kwamuri ndanzi imimi munoda kubayiwa nevanhu vakadai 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 munhu wandikakudaidzai ndikakudaidzai imi kuti uyai kuno kuno munhu ari kuno akabva kuchipinge akanzi tinoda kuwaona iwowo asi hamungauye mukataura imimi kuti mangwana chaiye chaiye ndiri kuuya ndiri mungoro mukaregere kuuya kana nemwana kuti mukomana anga asipo anga asipo angaenda kuna ruya kotora mafuta mukaregere kutaurira umwe munhu kuti aiwa mm. mukomana haapo asi imimika timirire ino munhu iyeye tizomuona kuti ari kuita zvipi E, mambo ndokumbirawo kukubatai muromo nhari ndokumbirawo kubatai muromo sabhuku vasvika e, sabhuku Ah, mhuri yeZimbabwe, ndofunga paya patambokurukura neveruzhinji, sabhuku vanga vachinzi vafamba. Ndokumbirai muuye kuno sabhuku. Ehe, kana muchiri kutondera pamba pasabhuku, ndipo pari kunzi mushure mekunge vaedza kuda kugadzirisa nhau iyoyi, zvakabva zvauya kumba kwavo zvichitaura. Kwatiri katingoti razinzwa wanzwa, hatizive chokwadi. Naizvozvo sabhuku vasvika, toda kuti vatitsanangurire ivo sabhuku kuti chii chakatora nzvimbo kumba kwavo. Pamusoro yenyu. Ya, nyaya yakaitika ndeyekuti zvinhu izvi zvakatanga uri musi wa5 5, kwakanaya mvura musi iwoyo yakanyanyisa, kwakazomuka kune mhute. So musi iwoyo ndopakaitika kuti zvinhu izvi zvinonzi zvakasvika panapa pamba baba wanini wangu panapa, zvakaita 4 days zvichichema, zvichitaura kuti ane nzara, vachitsanangura wega iwo baba wacho vachiudza vanhu malaini. Nokudaro isu takazozvinzwawo mushure mokunge tatendawo kushoshawo fe kunyatsato, tobva tataurira kuti no, nyaya iripo ndiyokuti kune zvinhu zviri kuitika uko. Ari kanzera, ndikati aina hakuna handiri kuziva zviri kuitika kumusha uko, asi ndiri kubva ikoko. Asi zvakatobva kuno nevanawo wakataurwa nemudhara wapanapa kuti ndo chishamiso chiri kuitika munzvimbo, ndo wakaita kuti wazosvika uchitaura kanzera zvechokwadi. Naipapo takazivisawo mambo. Kanzera akatofonera mambo direct, ndiripo. Changamira wakati no, sabhuku ariko kuSumbrero, ngaanoenda kumusha ukatsvagiridze umbowo chaiwo hwakakwana. Ichokwadi, ndakauya kuno ndakatsvagiridza umbowo, ndina sabhuku mumwe kaingidza kunoku, takatsvaga umbowo, takauya panapa. Zvechokwadi baba pano akatitsanangurira kuti zvokwadi zvaita 4 days zvichema pana, zvainondishamisawo kuti chii. Vachiti zviri kutaura here pakuchema? Waiti kwazvo zvaichema zvichiti tine nzara. Ndakabvunza amaiwo panapa vanouya mezvara muchembero mukona kugara, wakatsanangura wakati shuwa zvishamiso. Ndikatadza kuzviziva kuti ndakura ini, ndikashaudza kuti chii chiri kudai. So amai niniwo panapa, amaiwo pano vairwara, wakati zvino indaifungudza pamwe zvinhu izvi kutoshura inini. Ndikati ama zvino todii, umbowo hanzi zvokudiwa kwachangamire, saka toita sei baba wanini? Tisimukei panapa tiende kupi koisa umbowo hwenyu kwachangamire. Zvechokwadi zuva rakakwana, mangwana achona baba wanini wakauya, ndakaenda nawo kwachangamire, wakatsanangura wega kwachief zviripo zviri kuitika zvakadai, wakatsanangura wega wachibvunzurudzwa, wakataura wega zvisiri zvekumanikidzwa. Asi tabva ikoko changamira wakatora kuti endai moita mutsoo mutsoo, dhola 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 dhola, muite sei, muye nemari kunoko, kaita kahomwe kadidiki, ndikudirectei kuno vanhu vanoita sei, vanogona kukubatsirai. Takauya kuno kushuwa, takaitaura, vanhu vakaramba. Takagara 3 4 days, svondo, tikaona tsamba zvakare yabva kwachief kuti ndaive sabhuku Sumburero uchirikiteko nemashoko ayo wagarira mashoko. Ini semunhu wenyama ndaitya, ndiri mwana wamudiki kwazvo ini sabhuku, asi ndinototyawo nokuti zvazvo zvakutaurika, mashoko anga ataurika kunoku nanhasi akutondityisawo. Saka ndakazodzoka zvakare, ndakauya pano ndikati baba, zvanzi izvo tsamba yauyai, tikudikana futi kwamambo. Ndokunzi no, ini handikwanisi, mwanangu makumbo akundirwadza. Ndikati chokwadi, saka toita sei? Kunzi chitakura mwana uyu. Mwana wacho andikatakura mukomana wepanapa anditori nemudzimai nemwana, munhu mukuru ane musha wake, ndowandikaenda naye. Mwana waye akauya kumba kwangu zvekuma 3, takati a uchiri usiku, timbomira tone. Takazobuda 4:30 chisunga pamba tichienda kwachief. Taamunzira ndakaisiwa meseji nemuzukuru anove Heroth, akati sekuru, kunoku zvinhu zvezvi zvakuchema zvakari pamba penyu zvekutotevera imimi. Ah, sei? Alright, zvisinei, ndiri kuenda kwachief, handisi kudzoka, ndakungoendera mberi. Tichisvika vachief akafona zvakare kuna secretary wachief kuti ndo zvako kunoku. Ah, sekuru, toita sei changamire? Kunzi ano muzukuru, ndazvinzwa, chienda kutora mudhara yauye kupi, auye kunoku. Akauya kuno, ndipedzerani naye kunoku zvakanaka. Ndobva ndadzoka, ndadzokawo kunoku, ndakasvika ma 33 pamba, twana tudiki so, twana tuduku duku twazukuru twakatanga kunditsanangurira zvandikatya ndega kuti ko chirudzii twana utu kutaura zvaitika panapa. Hazvisinei, pamwe kunyepa, sezvo inini ndaitaura ndaizvinzwa zvichitaura izvi, ndaitoti pamwe kunyepa, hakuna zvinonzi zvibonga zvingataure zvichichema muno munzvimbo, mashura rudzii. Asi ndazorara kusvika ma 3, aiwa, apo zvakazoyawo direct pamba pangu zvishuwa, pamba chaipo pari mukuwa wangu. Haa, zvakataura zvichichema, mwana wangu, mwana wangu, wamwana wangu, mwana wangu. Haa, zvimwe kuti zvaitotanga kutanga kuita kuchema nendimi, chinamata munamato cheche kwamugodhiyei, zvapedza zvatanga kuita chikumbiro kuti zvisvike pamba pangu. Ini ndakashedzawo vanhu wakawandisa, wakazara pamba wachizvinzwira kusvikawo shuwa. Tikazoti mangwana acho makuseni, mavhireji maviri, uyai munzwe zviri kuitika. Shuwa ndakavatsanangurira, takaitoita sei mudhara, ndikazoona mudhara, mukuzviona zviri kuitika izvi, inini zvinhu zvatangira kumba kwenyu. Nhasi ndabuda inini kuenda kwamambo ndichifambira nyaya iyoyi ndiri sabhuku hungu but ndatakura mwana wenyu nhasi chinzwai zvaapano pano pangu. Ndiri kuti zvinhu izvi zviri kubva kupi izvi? Saka zvisinei ini nyaya ika ndamira pano ndamwana mudiki ndikutotyawo. Saka mudhara shuwa akabva angeta chiramwa ndobva aenda kwamambo. Kubva ipapo haina chandikazoziwa ndaingoona mudhara achingofamba ndikati matswira sei hawandidairi ah ndikangoti hazvinei kusvikawo nhasi chiitiko icho chichi chapanapa nhasi yechokwadi ende ndikubva ipapo hazvina kumbomira wana vacho vachitotsanangura kuti a ah, zviri kuchema uku zviri kuchema uku zvanga zvakuchemera kupi iko kunoku kumhiri kunoku vanhu vachizvinzwa asi vanhu vangu akusha kuzotsanangura nokuda kuti zvakutyisa kuti ukazvitsauraka ah, unogona kunge uchipinda mutsaona nazvo saka isi achitotsvagawo kuti changamire ka mandiregerera ndaitongoti changamire mandiregerera kunoku munongona ndafa kunoku bcoz mhuri yangu haichakwanise kufamba wese vana wese vamukona iwawa kufamba usiku havachafambi kwakutya saka nazvino ndichiuyawo inini kunzwa kuti hanzi chief wauya ah ndatonzwa kufara kwazvo saka ndinoti kana pane zvida kuitika ka ngazviitike tirarame munyika muno tatambura hakuna kufamba usiku izvozvi maita basa sabhuku e mhuri yezimbabwe e, manzwa kamashoko yataurwa nasabhuku panga pachitaurika nhau yese iyi vanga vasipo hatina kunge takwasa kuvaona nhari ndadzoka kwamuri mati pano hapana zvamainzwa Ichokwadi kuti hapana mashoko amainzwa gogo maiti shura itori shura chii chamaiti ishura. Pano haisi dambe inhau yaita kuti tibve kuHarare tichiuya kunzvimbo inei. Pano kuti nditaure zvakaomawo pomukuwasha pomukuwasha penepe ndiri kugara pano kuHarare kwenepe Pamba pemukuwasha hongu ta izvozvo tiri kuzviziva asi chatanga chida hatina kumboti taurai nezvepano pamusha asi kuti hamuna kunzwa here mabonga achitaura kuti taane nzara ndo mubvunzo wangu makanzwa zvichitaura makanzwa kuti chii mimi ndikoko kutaura kuti tano nzara Asi pandambokubvunzai mati hamuzvizive izvi. Aa kutaura kunoita vanhu uku kani kuni ndakuzvizivawo. Saka muri kutaura kuti matozvinzwa nevanhu panapa imimi hamuna kuzvinzwa? Pano ndaizvinzwawo pano ndinetsaba kukangamwa. Hamunetsi ndikanzwa chinhu ndakoshiwa. Munokanganwa? Mm -hmm. E, asi apa pataya tichikubvunzai kuti makambonzwawo zvinhu zvakadaro mukati kwete mamakanganwa. Ndakushiva. Gogo musatambe nenyika kagogo. Nhai nhari ndadzoka kwamuri. Mm. Mati hapana zvaitaura pano pamusha. Ini andati ndichihwara. Mm. Ndandisi ini waitotaura ndiri mumba umu. Vachitoinzwa yama izvo zviri kuita. Zvekutaura ndakagara mumba umu. Ndachitohwarawo. Ndichitohwara ndisingagoni kutaura mazino yangu aitondidzimba nemakumbo yangu. Ndakatogara mumba umu. Eh. Vachitanzi zvitotaura zvikutotaura inzwa ende taimi mukuiti chii zvakadaro. Mukutaura kuita zvakadaro ndichobvuma ino ana ndiimi regai kudaro. Hapana zvandatoinzwawo kuti zvekutaura cha handina kumbobudawo kana panze kutotarisa kuti Chairwara apa mhamha muiri wenyu here kana kuti inzeve kana kuti chii? Nzeve dzairwadza idzi. Nonongera mazino yangu nemakumbo yangu ndairwadza Zvekuti maisanzwa. Eh. Maisanzwa kuti zvekuti tine nzara? Aiwa, handina kuzvinzwa. Mm. Madzoka paya pekutanga paya pekuti munoti hapana zvamunoziva nezvazvo. Hatiti vanhu vari kutaura kuzvitaura. Mm. Vari kuzvitaura ka vaitoti ini ndai ndakadagara umu ndanga nditaura ndiri mumba ndichiita neinochando ndichitya nemazino yangu airwadza. Saka ini ndanga ndakatogara mumba. Waitotaura achitaura achitaura ini ndakatoka ndiri mumba ndine mazino yangu ndanga nditodzimbiwa papo. Ndakatolalawo kuitira kuti chando manje. Ko makanzwawo kuti baba vakafamba kunotsvaga kuti chii chanetsa pamusha? Baba vakafamba handizivi wakafamba kufamba kwakaitawo. Havana kukuudzai kuti chii chanetsa? Vakataura zvavo kuti hanzi chanetsa kuti mheno ini makurukuru yakaita acho nekuti ndinenge tatobatwa nebp kudaro hapana chandakazodzikaonacho kuti ndinzwe kuti wakati chii saka nekuti ini nokurumidza kuita sekurohwa nomwoyo wacho Mainzwa ka mhuri yeZimbabwe nhau iyo hanzi namama ini ndokurumidza kurohwa nemoyo. E, uyezve nzeve dzangu dzanga dzichirwadza zvotayazvo kuchema kwemabonga handina kukunzwa. E, ndofunga ndonhau iri kutaurika asi ndinofunga nguva ino togona kuipa kumupurisa wamambo nekuti ndiye akafamba nababa vepano kuti anzwe kuti chii. E, ndimi makafamba nababa? E, muka makaenda kun'anga, makaenda kumapostori? Takaenda kumupostori, muprofita. Hanzi kudii nemuprofita? Muprofita akati, baba, ndaona muri kufamba muchiti handizirini, handizirini. Pano chiitiko chiri pomba penyu pakaitika luzha kuita chapwititi chaicho. Pano zvinhu zvachema zviri tikuda nyama, tikuda nyama. Tatarisa kumhuri dzenyu taona pano munhu akafa, munhu wechirume mukomana akafa. Aimboita zvekunamata namata but anga asinganyatsi kunamata mushe mushe akafira kuHarare, akapararira kuHarare kunzvimbo yeguta akachengetedzerwa nzvimbo yeguta. Munomuziva here? Baba vakati hongu ndinomuziva. Hanzi taona zvinhu izvozvo zviri pamba penyu. Ndomatauriro akaita maporofiti. Bva waudziwa zvavakanzi waite zvemunamato zvanzi kasi ndaona munamato wangu musina kuushandisa nekuti wangu anzi munamato yo munosvika pane guva racho mobva mati pfe hoko yoda kuti amuke nekuti akatsipika kuti arege kumuka ahwise ega nekuti nanhasi ari kuchema ndomatauriro akaita munhu akatibatsira. Chii chepano munhu iyeye? Iwo akati mwana. Mwana weava? Eh. Idzinza. Idzinza. Mwana womukoma womudhara panapa. Ndiwo akafira kuHarare. Chokwadi kufa akafa. Ehe, tisisu akatiudzawo mudhara kuti shuwa hama yenyu yafa kumunin'ina yenyu. Asi ndauya nezvitumba izvi. Zvitumba shuwa zvikaya pano. Ndiri kumirira wedzinza tikaungana tozogowa chi zvitumba izvi. Saka isu tanga tikatarisawo seveukama kuti tichagoewa uchagowa zvinhu. Hatina kuzviona isu. Wakazongotengesa tengesa. Saka chiitiko ichaitika ka. Eh, hungu togona kufungira kuti ndopazviri kubvira. Nokuti kugara kwese kwanga tichiita muno ka manga musina chiitiko chakadai. Togona kutoti pazvitumba ipapo maybe munhu wa angari chichoni muHarare anogona mwaibata batawo. Ipfungwa dzedu tisingafungiri asi kana kune umbowo hwekuti n'anga kana muprofita ndovanobudisa chokwadi kuti zvinhu izvi ndezvemufu here kana kutiwo zvewapenyu. Ndo kutsanangura kwangu. Unganyime mupururu. Musha una haranga here? Musha una haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina. Mupururu kana mukanyayo. Ndofunga ini ndaifirita donje rangu kumunda. Saka ndiri pakati pokufirita donje rangu ndopandaka hanga dzangu ndopadzikarara musango. Saka amai Catherine tinofunga tiri kubva kumasunflower uko ndopandikati amai Kate ini ndakufirita donje michitsvagai hanga dze kuti muone kuti dziri papi. Ndofunga ndopatikaona imwe hanga yacho yakuda kudyiwa iri paseri pamunhu acho apo. Saka iri pakati pokudyiwa iri kuda kutobatwa ndopandakadzingidza chibonga chiya ndikati ah chibonga ichi one chakuda kutopedzisa futi chi hanga dzimwe dzacho idzi. Saka ini ndopandikabva ndati ah amaketi chitsvagai kuitira kuti mukaiona kadirwe nedombo tipedzise hedu tidye nokuti tinogona kunge talosi. Saka ndopawakaitsvaga ini vandadzoka ndakuita sei vandakufirita donje uko. Ndofunga amaketi wakabva wanzvenga wakauya kumba uko wakauya nokuku. Ndobva wanditi ah ba Catherine hanga yaye ndaiona asi ndainzwa iri kuchema kupi kunoku. Zvichireva kuti hanga yaichema hameno kwayaichema pasaidi panapa. Saka amaketo wauya ndopawakauya achindiudza kuti hanga ndaita sei ndaiona shuwa bva vandauya kunoku ndaburitsa pombi vandaiva ndakutanga kutsvaga apa ndofunga gogo hameno kwawaibva uko ndobva watoti hanga yenyu ndatoiona manje manje papi apa saka ndopandikaitsvaga hanga yabva ndaishaya vandadzoka futi chi kumunda kwekwe ndatoti a imi muda kundipedzera nguva saka ndakufirita wakazouya futi kwechi2 zvikanzi a baketi ndaudziwa inini na naamai noti pana pambu yaka wanditi pandikaudziwa nzi vanditi pano pano chinhu chikuchema papi apa hameno samuel pamuseri popopo apo ndopaichema chi chinhu chacho ndobva wanditi a ndanzi naamai enda motarisa pamwe ndopadyiwa chi pamwe hanga yenyu imwe achabata iri kudyiwa papi ipapaya saka maketo akabva wanotanga semunhu aitsvaga ka vatonhonga chidombo akati handikangochiona chiri ndicho sezvo nde kumunda uku ndendambotiya mazai chi nokuti chairwa futi nemazai ndendambotiya nemazai mapiritsi echibage Vaenda vanotarisa kumunda kwekwe chitarisa kuti ha rega nditarise pamwe chadya mushonga mumapiritsi aya ndikangochiona vandichipedzisa nochi nodombo. Saka amaketo endo pawakanyanyonyanyora papi apo. Saka panguva yawaiti hanzi iwo waiti ndichiti ndikakanda dombo ka panguva yawaiti hanzi ndikakanda dombo chinhu chavo chazvinzochema zvakuchemera pasaidi ndofunga ndopawakazoya kutora mwana wapanapa ari musikana saka waenda une musikana ndofunga ndopawakatanga kutsvaga tsvaga ini ndesipo ba ipapo awatsvaga ah, tsvaga saka ndopawanoti iyo inini umbowo wekuti hanzi zvikatukwa ndakaudzwa nomwana wapano saka panguva iyoyo ndopawakauya achindishedza ukanzi ah hanga ndaita se ndaiona asi pano zvikiitika kupi apo ah, ndobva ndati ko chii zvikanzi ah pano zvikiitika apo saka ava mushure mokunge ana tsano nasekuru apati vairima kumundo ndopawakauya bva vati ah pano zvikiitika papi apo zvikanzi ah asi amai avo panapa wanditenda moudza chi arume enyu ndo achiri nomazisi ari kuona ndopandikati ah ko ini ndinozoita mazisi ari kuona Sei? Ko ana tsana amba Patrick wakura here wekuti masiya haone kuti chii chikuitika papi apo. Saka ndo panguva yekuti ndiri kuya saka handina kuya norodhi ndikaya nomba mhina chapo. Ndopandikashedzera nasekuru apati. Vanzi ah mzukuru mzukuru. Ndikati chiko sekuru zvanzi ah yaone muna mashiripiti ari kuitika munomu. Ndikati yeiko sekuru zvanzi ah ha pano mabonga aruwa pfungwa ari kushedzera tinonzara. Apa mabonga amene paichemera paseri kuseri uko. Ndobva ndati ah zvikamboitika kupi sekuru zvikanzi ah ndozvikatoitika mupi zvikutoitika ndati aho ndofunga ndichibudikira padanga apo ndopakaburitsa mashoko mwana wacho panapa musikana anonzi Tembe ndopaakabva aburitsa shoko kuti ah zvikutotuka zvinhu zvezvi zvatotituka ndikati ah ho zvikutuka zvikanzi asi zvinhu zvezvi zvakuchemera kupi uku saka inini ndikatobva apa ka vandatomhanya kupi paseri pamatombo apa dzanzi zvikuchemera vandasvika pamatombo zvi ah hapana chandikanzwa vandatodzoka futi ndakuti ah ndikatoti awa nhewa kunyepa ne wari kungoda kundishandisa kudai dai kuri kutofirita ndatofamba richi nendima saka ndadzoka ndaapo zveshuwa zvinhu zve zvakachema asi inini sound zvikachema naye handina kunzwisisa kuti type ipi muchemero wakaitika iyo zvikatochema zvekuti kana dai wanga uri kumhiri kwaitozvinzwa zvikachema mheno kunge zvava kuzasi uko zvichichema saka ndopandikadzoka ndikati a ah, inini kule izvi zvinhu izvi handisati ndambozvinzwawo ndikutonzwawo kwamuri kutaura saka vandangozvisiyawo zvikadaro ndopandikapirirawo kuzivawo ipapo ipapo okay huku dzakapera hanga here dzakapera naye mabonga chii chakaitika handikwanise kutsanangura asi makasungunuka henyu mati makasungunuka kutaura aiwa ndandii zvikukuroyesa yana Aiwa, pakanaka maita henyu. Chandingade kutaura ka ndechekuti ambuya varamba kutaura ava ndopakatanga nhau yemabonga akataura abva mukutaura zvino uno ndiye murume wavo. Ambuya ava vakaona huku dzavo nehanga dzavo dzapera ndo pacho pavakatanga kutsvaga kuti chii chapedza hanga dzangu chii chapedza huku dzangu asi muri kuvanzwa ka ivo vari kuramba kutaura nekuti vari kutotya vari kuziva kuti nhau iyi haina kumira zvakanaka e murume wacho ataura mamunzwa e murume at least akashinga e, ndopatiri pari zvino zvakachema zvaichema zvichiti zvichingoti nyama yekudya zvazvaitaura zvacho zvimwe zvacho hazvizikanwe ba zvaichema pano pamba aiwa uko kumuuyi uko nokuuko kumuuyi uko kumunda uyo ipapo eh but eh, pamusha penyu kapa eh munda muno eh muuyu uri menyu ko ehe neuko ndemenyu futi ka ehe zvikazochema futi kumhiri uko zvichizochema dzimwe nzvimbo eh yanga yanga yari manzwira manzwira aita uda nyama yemunhu ehe saka nokudaro ndabva kwachangamira ndika kwabva kwauya kwauya mukomana ndikamuona ari pano zvikachinzi mwana akazvisungirira mwana upi mwana wangu ini muzukuru wangu akazvisungira kupi kunhingiri kudumbwe ndezvarini izvi zvemazuva iyayo uh-huh. ehe saka iye zvino izvi anyarara kuchema waye zvino hapasina hapana anyarara kuchema village rese eh, village rese village rese munyika yose ndingangoti nzvimbo ine wadhi ine eh, tinongoita manzwira manzwira ayo chikundoti ari kuchema kuno ari kuchema kuno ko ndezvipi zvamunozivawo pamusoro pemazizi vemazizi eh. ah, mazizi hapana zvanoziva oh. mm -hmm. shuwa shuwa eh, ha mazizi hapana hapana chandinoziva ko Takanzwa kuti makazofamba nemupurisa wamambo mukaenda kumapostori. E, tikaenda kumapostori but handina zvaitsanangurwa nonyaya yemufi womwana wangu akafira kuharare uko. Zvimwe zvacho zvikachinzi wanga wakaona kamushonga wakanesa kandika paka kamushonga kaye kakapanduka kubvuzorera maraki. Saka nokudaro manje e, pane hanzi pano mushonga wakatsimbikwa kare kare nokuti mana matongo yakudhara yana. Mushonga wakaita sei? Hanzi wakapinduka. Aiwa. Mati wakatsimbikwa? Hanzi pakatsimbikwa mushonga kudhara. Ehe, kare kare ndipakatanga kutaura ipapo. Uri pano pamusha? Ehe, hanzi pamusha pakatsimbikwa kare kare mishonga yakudhara. Saka nokudaro manje ndobva ndati ah, kuti kana mishonga yemaraki ingaite here zvikachinzi ah ehe. Sekuona kwenyu postori arikutaura chokwadi kana kuti arikunyepa? Ah, handina kutiona chokwadi chaichaini. Ainge abvarura bvarura zvekutaura. Asi akanga aona, akagona kuona kuti pano pane mwana akafa. Ehe, akagona kuona kuti mwana akafa uyu. Akazviona izvi. Ah, izvi akazviona. Hanzi baba muri kuchema, eh chokwadi ndakazviona. Asi zvimwe izvi angobvarura bvarura. But pamakataura naye pane here zvamakapokana nazvo pamberi pake muchiti kwete izvi handizvizivi? Wo pandakataura naye ah, ndikatini chete muhomwe ndemanga ndisisina ndanga ndichida kutoenda pamwe handina kupokanaba ndakangoti semunhu anotaura muprofita handina ndingapokano chii regai ndiende. Asi kama imi nemupurisa wamambo kana imi mukangoti haa zvaataura izvo ndizvozvo zvinozobuda sei manje maakubvuma mhosva yamusina? Haa izvi zvaka ndanga ndamusoro wangu wanga watotendera nokutaura tsananguro dzedzi tsananguro dzomwana wangu dziye. Asi sekufunga kwenyu imimi chii chiri kuita kuti mabonga ataure pamusha penyu? Ah, kuti ini handina chandinoziva kana izvi handisati ndambozviona. Kana upenyu hwacho mashure acho handisati aonaba. Hapana kana weukama wamusi kuda kutitaurira vakataurwa nezvavo? Weukama? Ee, vanogona kunge vaine chekuita nenhau iyoyi. Ah, hapana ba. Ko masoko ekuti mabonga aya ari kubuda aine mazwi amhamha makamboanzwawo? Ah, ini handina kumboyanzwa ini. Imi pamakanzwa mabonga aya achitaura mainzwa aine mavoice ani? Ah, ya handina voice yandikanzwa. Handina voice yandikanzwa ba. Saka maronga kudii manje? Ipo papa. Eh. Nokuti zvaakanyarara zvavharana. Ah, zvaakanyarara yakanyarara zvekuti muhomwe handisisina. Asi sekuona kwenyu harisi shura munyika here rekuti manhinga anotaura? Aiwa, ini chandinoona ini ishura. Kunge unenge waitiwa shura pambapo. Saka maapapi namambo pamusoro peshura iroro? Mudunhu mamambo kaumu? Ehe. Saka maapapi navo? Wo a apa hapana pa chandinombogona baba. Ko ichokwadi kuti muda kuripota kumapurisa kusungisa mambo pamusoro penhau iyi? Ndiani akataura iye? Aiwa. Akataura ndiani? Ndiri kungobvunzawo. Oh, aiwa, handina kumbotaura dai. Handina kana kumukara kuenda kwamambo handina. Saka muchaenda rini? Ini kwamambo? Eh. Ndichaenda ndichaenda umwe ndaona muhomwe mangu ma, ma, ma right. Asi muri kuda muhomwe mekuti mukwire bhazi here kuenda kwamambo kana kuti? Aiwa, mukukwira bhazi nokuti munengirike anoda kukwira bhazi munhu uyo. Anoenda kwamambo? Ehe, anoda kukwira bhazi wandinotakurana naye ndichienda naye kwandinoda inini. Ehe. Eh, kwandinoda kwete kwemumwe. Ini ndikati ndakukunzirai anokubatsirai munobvuma? Eh, ndinobvuma. Oh. Eh, ndinobvuma. Ko akauya achikubatai? Achindibata kundibata kuti kuti ndimuri kukonzeresa ndufu ndimakonzeresa mabonga aya kutaura. Ah, apa mandibvume ba. Handibvume. Imi makapedzisa kubata mushonga wei? Ah, ndiwo kuzora maraka munhu wese kana imi pamuri ipapo mukatozorawo mushonga wemaraka. Eh. Eh, wese munhu wese akagara apa. Eh. Inini ndini ndega ndakazora mushonga. Munhu wese akazora mushonga. Eh, munhu wese akatozora mushonga kuti ah ndiwo ndiite raki pabosa kudhara kare kare. Muri kuinzwa kana nhau iri kutaurika, mhuri yeZimbabwe? Hanzi imimi taurai chokwadi, budai pachena, makatombozorawo mushonga yemaraki. Ndinovimba vakawanda vachataura ka kuti vakauzorawo here kana kuti kwete. Naizvozvo ka baba, vanhu vanogona kunge vakazora mishonga yemaraki vakawanda, asi imi musina kupiwa mushonga weraki, makapiwa uyo waizopanduka waakuita kuti zvinhu zvizoitika sezvazviri kuitika. Hongu, tese tinogona kunge takazora mushonga wemaraki, asi kwedu hapana zvati zvatanga kuitika. Ehe, asi haa, inini ndabvunza dzese chembere dzese dzekamese mumamakuni, ndikazibvunza, hanzi hakuna zvakadaro. Makauwana kupi mushonga weraki uyu? Aiwa, kwaiwa kuHarare apo. Kare? E, kare. Muchiri kurangarira zita ren'anga yacho? Ah, ndichatombowaziva bawo, manhu wamadhiri unongambowaziva. Maita basa rei nguva iyi? Ah, taiva mayadhi. Mayadhi? Ehe. Saka maida raki rechiimi muri pabasa ka? Ah, unongoti pa ukarega pano waburiswa, pano waburiswa, pano waburisa, ndezvanga ndakanzi ndakazotora. Saka ni hongu, munogona kunge makatora mushonga weraki, asi ndabvunza inini kuti mukazobatwa unzi ndimi, muchabvuma here? Mukati munoramba, munogoramba sei makabata mushonga wamusiri kuziva kuti? O, apa apa ndine akauya anobatsira vacho, ndinotsvaga tsvaga, ndinichienda kuti chienda kumwe futi. Asi pane mubvunzo wangu mukuru, ndepekuti shura rekuti mhuka inonzi inotaura, mungagare kutogara kukanganwa muchiti nekuti zvakandiomera? Chii chaizvo makanzwa kuti pari kudiwa marii kuti yamusati maanayo? Ah, apa pa panotodiwa kana kuti $40 yokuti ndisvike kumandarweni nokumwewo zvakwene kungokwiriwa bhazi, ndichibva ndasvika kuti chu patisingaziwe, ndosvika tobvunza maraini macho kuti vanoshanda- Ndopandabvunza kapaya kuti ko mukanobatwa ikoko munozoti chii? Ah, zvina mhosva, zvina basa e. Ndosaka pabuda shoko rokuti ko ndakauya nemunhu kubva somewhere uko wamusingazivi. Ehe, mbauye zvake. Kubatsirai Mbauye zvako. Makatora Mbauye zvake. Mbauye zvake. Oh. Mbauye zvake. Mazvinzwa kamuri yeZimbabwe, hanzi ngauye zvake. Asi inini mubvunzo wangu ngori mumwe chete wokuti ko kana tiri kuti nhau yakadai so yaitika, zvingatore mazuva mangani? Maanzwa kaimi mhuri yeZimbabwe kuti kana imi makatomboibatawo mishonga yeraki, asi ndiri kubvunza kuti zvaitika kumba kwenyu kuti bonga rinotaura, kana kuti mombe yataura, kana mbudzi, kana iyo huku zvayo, zvingade kuti utore nguva yakadii nyange wakachoboka kuti ugadzirise nhau yakadaro? Ndiwo mubvunzo futi wandiri kudzoka nawo kuna baba, kuti mada here kuti shura iri rirambe rakadai so mudunhu ramambo Makuni? Makanowataura here mambo Makuni kuti aiwa, inani pari zvino ndatsva, handichisina chekuti ndikwanise kuenda kumwe? Wo, aiwa, handina kumwe ndawataurira ba, makumbo ndiye anondidzimba. Kana kuvafonera? Aiwa. Kana kutexta message kuti Ndikati mambo, ndichauya. zvakandiomera? Ndaitoti ndichatenda, ndichatenda, ndimwe ndatowana mbichana, ndichaenda ko ndinganengese, ndichaenda, asi kuti zvinhu zvacho zvichiri mumunda kudai, zviri kungodyiwa noshiri, mazviona. Tikazivai mose vana veZimbabwe. Zvandinoda kutaura ndekuda kuti mabonga aya kuve vanhu vanoudziwa ende kutsvagiwe n'anga inoburitsa, nokuti vana vangu vaita nhamo nomabonga iyoyo, havachakwanisa kufamba usiku kana masikati kuti vafambe. Nguva ino yozhizha ineyi vanodambudziko hombe kuti vachasangana nawo. Vana vadiki vanototya kuti vanodyiwa nemabonga iyoyo. Saka ndaida vanhu vano rubatsiro, vanogona masvikiro, kwouya mapostori, maprofita wouya nokukurumidza kuti vayamure vanhu ava, vawane kuti vangaite sei. Ndo zvandinofanira kuchema nazvo izvozvo, kuti vatibatsire. Kana hurumende ngairege kuda kumira kuti aiwa, nokuti vanonenge saka vana vano dambudziko. Saka ndo dambudziko guru randiri kuda, ndokuda vanhu vano rubatsiro vatibatsirewo kuno. Ndini Makuni ndikutaura nyaya iyoyo. Ko taona paya vari kupomerwa nhau iyi vari kutsika tsika. Sekuona kwenyu vakachena here vaya? Vaya vanhu vasina kuchena nokuti zvavari kutaura ka mukadzi ari kutaura zvake murume ari kutaura zvake amezvara ari kutaura zvavo saka apa panenge pasina vakachena vari kutya kuti tikadai so tinoparadza pfuma yedu asi vachiziva zvavari mm. Asi tisinganangani hedu navo tichingotarisa nenzvimbo yenyu e, yamunotungamirira nyaya yehuroyi yakamirawo sei? Haa nyaya yehuroyi yakanyanya kuipitsisa nokuti uroyi chaiwo chaiwo hatiunyanye kuutyisa tiutyisa zvikwambo kuti zvikwambo haa zvakuwadza munyika nozvidhoma zviri kudzimba kune vana vadiki kuti havachagona kushanda basa ravo vachitorera zvinhu nozvinhu zvidhoma izvozvo nozvikwambo. Aiwa, kana muine mamwe mashoko amungade kuwedzera. Ndiri kuda kuti mutibatsire panyaya iyoyo kubva vanhu vose vanoprofita n'anga kana kuti masvikiro vanoziva kuti vanogona kuburitsa vobva vauya koburitsa kuchenesa nzvimbo iyoyo yoze yanyatsato kuti vanhu vose vave vanhu vakachena vave vanhu vanofaranuka vasingave vadotsamwa tsamwa chero kana zvaita zvakanaka tenge chiti nyika yose yamakuni inofanira kuchenuka. Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Eh, tiri kunzvimbo eh, kwaShe Makuni, unodarika Rushinga wodarika Chimhanda wakananga eh, bhodha reMozambique. Eh, Eh, ikoko uko ndokwatiri ikoko. Nhau yataurika mainzwa. Tiri padhuzewo zvakare nenzvimbo iya yaigara Sekuru Chiyokoto, n'anga iya iya yainzi Sekuru Chiyokoto yakazoshaika. Tiri pedo zvakare naikoko kwayaigara. E, nhau mainzwa. Pane e, hurukuro yaitika pano manzwa mhamha vachitaura kuti ivo vane chirwere chemwoyo vane chirwere chenzeve havanyasonzwa zvakanaka naizvozvo mabonga paaitaura ari panze vaisanzwa kuti pane hurukuro dziri kuitika nemhuka panze apo manzwa zvakare gogo vataura kuti aiwa ini ndainzwa asi dambudziko rangu nderekukanganwa izvozvi ndatokanganwa kuti uh, paishedzerwa panze apo kuti tine nzara Zvichida mhuri yeZimbabwe kana mukaita rombo rakanaka pamwe munogona kutanga kwanzwa mabonga izvozvi achishedzera kuti taane nzara. Ko kana ashedzera kuti ane nzara katokuitai kuti munzwe kuti ari kuti chii. Tafungidzira kuti patiri kusvika pano tichaona mabonga iwayo achishedzera asi kuda eh, hatizive kana pana akatsiura kuti imimi eh, kwanai Maakuita out of order. E, munoziva toilet ikanzi out of order tinenge yaita sei? Ndo nhau yatanga tiinayo mhuri yeZimbabwe, tongai tinzwe munoti kudini nayo. Manzwawo zvakare masoko ataurwa namambo, manzwa masoko ataurwa nasabhuku, manzwa masoko ataurwa nemupurisa wamambo. Nhau iyi haisi kuzopera saizvozvi. Kana mambo vashaiwa vanovabatsira munotiziva wani. Tinovatora kana Gokwe chaiko kuti vauye kuno kuRushinga kuzobatsira. Ndopanoti Drewmas Media. Drewmas Media eh, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga.